Right. Tikuya nebad news nazo. Yes, bad news dziripo ndedzokudai so. Pane link hombe between social media and mental illness. Yes. Link hombesa. Sandichangokubetsirai nongoti gaga zvishoma nezvishoma zvishoma chinyatsotsanangura kuti iri papi link yachona uye zvinofamba sei. Right. Now hombe iripo ndekudai so. Social media yadova number one cause yekurwara pfungwa isingazikanwi nevanhu. Ende kana nchiti yekurwara pfungwa isingazikanwi nevanhu ndikureva kuti iri more addictive than smoking. Vamwe vanhu vanotori very qualified vakutocompare social media addiction nekusmoka nekutora madrugs. Zvino dambudziko guru ripo ndokuti wakazenge uri addict yesocial media uri futi addict yemadrugs, une zvimwe futi zvauri addicted to. Tikazoedha tuva anxiety ne-lack of my likes or bullying, cyber bullying profile, unogona kumanya bani. Yes, unogona kumanya bani. So naurwa yandinoda kutaura ndekudai so. Vanhu ngatizvizivei kuti social media yakupengesa vanhu, asi iyo pachayo inotori a sign yekuti zvinhu hazvina kumira mushe. Wakaona iwe uri addicted to social media, yes, unogona kuzviudza kuti ndiri kushanda pabasa and stuff like that. Kune vanhu workaholic. Ngwarira zvinhu zvandinoda kutaura izvi. Right. Hezvino zvinoita kuti munhu achizodambuka pfungwa kana ari pasocial media. Ndichatanga nemalikes kufacebook. Uri kuita malive ako, uri kuita malive ako, uri kuita malive ako, uri kuita malive ako, 0 likes. Rudhende rwevanhu runoaffectwa nezvo zvizvi, kupedzera vatu mentally ill nekushaya malikes. Malikes akawanda unoenda vanorara vachifara. But even mukuwanda kwemalikes ikoko pakaita umwe ane mamwe akawandisisa kudarika ako iwewe kana usiri strong. So zvimwe zvinorwarisa vanhu pfungwa pasocial media zvakamira so. Comparison. Munhu wese ari pasocial media anotarisa vanhu vari better than kutanga. So vanhu usually unotarisa munhu wawakakunda, waunokunda kuchena, waunokunda pamari, waunokunda maviews, waunokunda kudiwa, so usually ndo zvinoita munhu. The more the people vaunokunda, the better your self-esteem. It's natural. Hapana ngakakavadza izvi. Problem yeino iyi, wakazowandirwa nevanokukunda manje. Vanokukunda vakawanda kudarika vaunokunda. Kana kuti pakaita umwe munhu anoita exactly zvauri kuita izvozvo pasocial media, achiita maviewers, you can see that unoona sometimes ndoita live pane vanhu 2. If you're strong, ziya kuti social media kudyara zvinhu. Social media wakafanana nemunda. Ukadyara munda wako hazvina basa kuti wadyara vanhu vangani vakakutarisa vachiuchira maoko. Ukadyara even usiku vamwe vasingaoni, vanhu vanongoona zvinhu zvichimera. Ndo zvakaita social media. Treat social media like that kana uchida kuti zvisakuaffecta mental illness. Nekuti sign hombe yekurwara pfungwa, I'm not joking, kutogarisa pasocial media ikoko, it's a sign. Yes, inogona kunge tinogara tiri in denial. Vese vamunoona ari happy vanoluka happy. You'll find that one comment, just a small negative comment, innovates depression, anxiety, kushaya hope. Vanhu 60 vakayachiti endo wakanaka. Pakangoita one anokuti mino yenyu mazino yenyu smile yenyu. You'll find that
confidence yese yakaitwa navanhu from Monday to Thursday inodona kuti just one comment kutopedzera munhu atofa atova neanxiety, kupedzera munhu atova neillness. Hezvino manje zvinozoitika une magroups auri kuita zvinhu zvako uchiita zvinhu zvako aya asi magroups ako kuna ana admin variko uri pakati pekufunga kuti wamain actor wonzi dzipurwa wakandwa uko. That act iyoyo kungoti wakudzipurwa kubva pasocial media iyoyo ukakandwa somewhere, if you're not strong inogona kukuvadza mentally, kukuvara chako chaiko, ikapedzera yawedzera madrugs anotora kana kuti kukushayisa hope. Lack of sleeping ndezvimwe zvinokonzera futi mental illness. Saka kugara uri pasocial media, uchigara uri pasocial media, usingarare unogona kuvara mental illness, kuvara mental yako, right? Not only that, kukangamwa kugeza chako. Social media inoita kuti ukangamwe kuita shower, uchimuka unless watodzidza kuita social media yacho uri mushower. Zvino vazhinji nokutya kuzokaruka malika mavideos zvine madisadvantage nemaadvantages, but munhu anopedzisira akutadza kugeza, ongogadzira face kuti aende pasocial media, ongogadzira face. Tinozviziva tese kuti hygiene inoita kuti uve negood self esteem. So wakanga iwe wagara une mazitsvina mumba mako chaiwo hamuchatsvairwi bhutsu dziri everywhere because life yako yongoribva social media, unogona kutodambuka, pfungwa dzikadambuka, ukatorwara. So cherechedzai futi zvimwe zvinhu. Munhu wese anoita malive anodididi, most of them especially kufacebook vanenge vane glass rakaita serinoiri, zviri mukati ndo zvavari addicted to. It's not a one off, trust me, it's not a one off. Zviri mukati, in this case mune juice. If you check my behavior, munhu anoita zvese zvimakusura neziglass rake iroro, it's very likely ndo zvaari addicted to. Munyatsocheka vanhu vanoita malive for 3 hours, anopedza achidire rimwe idoro iroro, ndeimwe mental illness iri kuuya, drink problem. Why? Because hausi kuconcentrate pane zvauri kuita, uri kuconcentrate pane izvo asi uchidya izvo, so you're getting overweight. Uchizoita overweight zvinokonzera kuti uve ne-low self esteem. Low self esteem younza depression, younza kwese. So rongori zisecol, but zisecol racho ropedzera rakapointa one side. Zvinhu zvingazikanwi nevanhu izvozvo. Ukasaregulata time yako yesocial media, kana basa chao unopedzera usingachaemployeki. Because zvanzi shift, nhasi kune live yanhingi na3, wafona in sick, unopedzera watoluza kana basa charo chairo, kana upedzera watsvaka basa rausinga, because mabasa mazhinji anogona kunge asingabvumidzi foni, unopedzera wariramba basa kuti kana kuwabata uchishandisa foni pasingabvumidzi foni ukadzingwa basa nokuda kwokuti uri addicted social media. Social media futi zvimwe zvainoita, inoita kuti ukompite nevanhu who you would not have managed to compete with dai wanga usina social media. Unopedzera wakompita nomunhu ari kuCanada, iwe uchigara kuno. In normal circumstances, under normal circumstances, munhu anokompita namaneighbors vanhu vanoona daily. Panokuda kwesocial media, wakwanisa kukompita naGinimbi ari kuZimbabwe ko, iwe uri kuAmerica, wanotenga Lamborghini, wanodai. Zvimwe zvacho zvinogona kupedzera zvakupinza in depth, kupedzera wamuzvikwereti. And the bad thing about social media is munhu anokompita naye dzimwe nguva haazvizive kuti uri kukompita naye, kana kuti iye anenge achikompitawo newe musingabudzane, wopedzera waita zvinhu zvisiri mupocket mako. Right now kuti ndiuye pano ndatombotanga ndanozvigera, kutomboenda kusi zvinozvigera ndebvu didi ma-pressures esocial media. Ndakazenge ndauya ndinozvigera vana blaza atinobona twakashata kudai. And bullying ndo imwe iripo. Munhu anokupa comment yaanoziva kuti ichakubata chete, nokuti iye self esteem yake iri low, anoda kuti muudone makawanda. Ndo umwewe pasocial media. Vanhu vari mentally ill pasocial media havawandisi. Saka vanoda kuti muwande, mukuwanda imomo mutsikirira pasi. Vakafanira vanhu vari kunyura mumvura. Munhu ari kunyura mumvura haambotsvaki kuti ndanyudza ani. Kana kuri kukutsika pashoulder apa kuti iye asanyura, anokutsika pashoulder.
okutsika pashoulder kuti iye asanyora. Haana basa kuti munhu andakatsika ari kunyu, ndo zvinoita social media. So social media yakamira seizvozvo. Chisingazozikanwi nesocial media chunhu one, vese vanhu vanotipa malikes vachiti like vese vava havaendi nesu kana tatega even muchipatara, kana corona yakubata, kana kuti mujere, kana kuti waita mhosva, havavuyi. So unogona kuita social media guru ugoteveka ne50 million fans, malike, malove nemalike, ugofara. Wakazenga wanzi njema, vakasamanya nepicture yako wakanyena makadai kuti honai razobahwa zimunhu riya, iwe wega manje. Paunozobuda ikoko wapiwa discipline yako kana wapiwa gore kuzodzoka kuti urikavhe mafans ako, kana kuti uchifollow macomments urimo mumujeri uchiona vanhu vandaifunga kuti vanhu vangu vari kuita kuti raiwanza pamuromo, naye raifunga ringagwa nehurumende. Siyai zvirohwe. Aidada too much. Mfano yaiti kana apfeka hembe dzake dziya dzokushamisira, kana apfeka aidada nemota yake, regai zvirohwe. Ukaverenga macomments akaita seiwayo uri wega, so kana kuti uri in trouble, unogona kuita worse. So here is my point here. There is a huge link. Pane link hombe between mental health problems and social media. There is no hiding from this. Wakaona uchingoda kungodzvanya like button, dzvanya button, uri kuita inonzi kune vanhu vanoita comfort eating. Munhu anoda chikafu uyu, urikuda chikafu because chonaka here, kana kuti wakuda chikafu because chakukuita kuti feel better about yourself. Comfort, inonzi comfort eating here. Ndo zvakaita social media. Urikuda social media because urikudzidza something ipapo here, urikuda social media because iri kukutandadza here occasionally, kana kuti yatova part of your life. So ndo nhauro yacho yandoda kutaura kuti social media, vanhu vese munopa nemalike wavava vapedza pane pavanonorara, votanga kugaya, votanga kudhila nemademons avo vese. Ndiri kureva vese vamunoona vanga even vafundisi, those people especially vanothrive nemalove nemalikes, vanoti isai malove nemalikes, isai. That number yaunongochiona 7,000. That's why sometimes unoona vanhu vanodamwa kuenda kunemwe show woita 21,000 mangwana masikati vanoda kunoita show pawall pavo kutesta mawaters. Am I really a crowd puller? Unfortunately, crowd puller haijajwe nemanumbers sezvizvi, nokuti ukafunga kuti mafans inhamba, ndopanozoona kuti dzimwe nguva kutogara nevanhu vako 4 vaunoziva kuti they are there for you kuri nani panogara nevanhu 1,000 vanodisappear, muso unodisappear. Ndo zvisingazikani izvo zvine vanhu masocialites, kuti malove nemalikes ayaka dzimwe dzenguva anoita kuti feel good, but mumalove nemalikes mo mungaita 2 people vanongocomenta something negative, whether wapuwa malove nemalikes 15,000, pangoita 2 people vataura zvinoti jo pamoyo, unorara une depression. So kana uchipinda pasocial media, what do we need to do? Right, how to help yourself from this? Taking breaks is one good solution. Pota uchitora break, kumbopfurwa nesocial media. Kana zvichikuremera kwete zuva rese, mboita kana 12 hours cheka time, nhasi handisi kuenda pasocial media until papera 4 hours. Omboita nozoti nhasi Sunday handisi kuenda pasocial media, ndozozviverenga mangwana. Nhasi Wednesday. Kune vamwe vanhu vanotozoona vanopedzisira kuda kuita malive daily, kupedzisira vafina futi mafans achona avanoitira malives, kusvika valuza zvokukanganisa mental health yavo. So dzimwe dzenguva ukaona okay uri addicted to social media, chitora social media ikutevere kwauri kuenda. Kana uri business person, chitora itevere, otherwise because ukaramba zvinhu tu ukatadza umuruka nesocial media yako, ucharega zvinhu zviri productive. Saka kana uri munhu anoda kuita exercise, chitofamba nayo phone uchiita live nevanhu vako uchifamba, guys ndiri kuexercise, uone, because ukada kuti one or the other,
uchapedzisira wakuita social media yako ichiita dombo richikura kudai, zvokanganisa again self esteem yako. So zvinhu 3 zvandabata ka: rega kukompita nevanhu, because vauri kukompita navo ivavo vane vavanokompita navo. Rega kujaja malove nemalikes nekudiwa kwako. Some of the lives atinoita panenge pane vanhu 3 chete asozvona ine 15,000 views. Kwaya dzimwe live dzinoitiwa nemunhu ane 9,000 views, vanhu vari 9,000 vari but soon after hakuna anoidzokera kumbonoista. Kwaya dzimwe dziri productive zvokuti munhu anenge akatorivara live yako yagara from like yandiri kuita iyoyi inogona kugara panapa isina maviews, but rimwe zuva mwe munhu kuti akagara so ongoona topic iyoyo payoutube but let me just read this, oona zvinenge zvinotomake sense, odzidza 1 or 2 things, oshare nasomebody, oshare nasomebody, oshare nasomebody. Problem inoitika pasocial media ndokuti dzimwe nguva wakada kuita hunt for live nemalikes unobreka marules akawanda, including kuanoya vanhu vakawanda. Zvakazenge zvaita kuti waanoya vanhu vakawanda, watuka vanhu vakawanda uchida malove nemalikes, watuka vanhu vakawanda, waharasa vanhu vakawanda, hauzozivi chinokuparadza because maenemies acho anopedzisira awanda. Kana maenemies akawanda wakabayiwa nemunzwa, even munzwa wangu kubayiwa musango unopedzisira kufungira kuti pane hauisi. Kana ukapfurwa nepfuti by mistake unopedzisira nema, maybe it's one of those guys vandakatuka vatuma munhu, andoona. So to be on the safe side, ngatibatei pasocial media. Ngatizvizive kuti kuva regular pasocial media inodoresign. Pane zviri kuchema mauri zviri kuda kubetserewa kunhu pazvikusha, pane zviri kukupusha. We can't hide that fact kuti wese waunoona ari kuti pasocial media. Yes, vanogona kuva nema-excuses, even zvidhakwa chazvo vanhu vari alcoholic vanoenda kuti ndongomwa 1, ndongomwa 1 on a Friday, handimboni akawanda ini, ndongomwa 1. I'm not really, kana inini here, ndongo. Pane a way inoitwa nevanhu yekuzvicomforta akawandisa. So just because you can defend yourself doesn't mean ndo chokwadi. Chokwadi unenge uchichiziva deep down, and unoziva zvinokonzera anxiety, zvinokonzera depression, zvinokonzera stress kwauri nechichichi, zvinounza worries, unozviziva. So number 2 yandandataura kuti zvokuzvikompare nevamwe vanhu vari lower than you vanokubuild self esteem, but ukazengwaona vakawanda vari above you, yeko stress yauya. So ndio zvimwe zvachona. Number 3 taura ndikati hauna zvanokwanisa kuita pasocial media kuti vanhu vauye kumba kwako. Just because vauya palive yako hazvizoti vari connected kwauri that way. Vamwe varudouya kuzotsvaka zvokunoudza vamwe vanhu kokuti upinde pashinyasi. Vamwe vanhu vanotouya achisa malove nemalike vakuda kukuencourage. Zvafana nemunhu anokuvenga okuwana uchida kujamba pabridge, anoti jamba, ari kukuti jamba because ari kuda kuti ufe. Anditi havasi vese vanokuchira so vanokukuchirira. Mosquito yakambonzwa kuti kwa ikaenda chinoudza mai vanhu mama, asi ndandiri celebrity, zvikanzi namai mosquito hindava sezvo pana chiti ndikati vanhu vavachindikuchirira mavoko, imba yose kukuchira mavoko. Mai mosquito akati mwanangu unela kuti wanga usina kumwa ropa, denga wanga wamwa ropa uri slow, mhepo pangwa kudai, mhepo yacho yanga ichida kupuchira kudai yaichikupusha uchivanzvenga, musi waunozogutisa ukamwa ropa kabhuruka chiti vanokutsatisa, havasi kukuchirira, vari kuda kuuraya. So ndo zvakaita social media. Tita social media like uri mosquito because social media is so big. Munhu wese anoita live imosquito, but ziya kuti kana ukanzwa kuti kwa havasi vese vanokuchirira. In fact vanokuchirira vachidai, but iyo kuti kwa no, vamwe vanhu vari kubuchira vari kuda kukutsatisa. Ndo game yesocial media. Kunonzi chikara kunona udya chimwe. Vanhu vepasocial media vanoita anything chinonza malove nemalikes. Pakalika nude izvezvi
makawacha live yangu iyi munondikangamwa imi. Vangani venyu vanoti vakawana nude right now vanoti vanofonera muridzi wenoti hey sha pane nude rakora ndaona ndakuri delete ndari receive by mistake. Hamudero mese hamudero. The next thing utotumira umwe munhu hi wambone nude ndabona nasi pa you don't think. But okay, une munhu waunofarirawo pasocial media, you know the person waunoti we are kindmen, angava paprofeti chaiye. Vangani venyu vanoti vakaona nude raprofeti vanoridambo kudelete. No, I love this man, delete. Vazhinji venyu mati text romunhu hewe kuti ringava ravo here kuti iphotoshop. Oh rii ndareceiva nude raprofeti. By doing that you're destroying munhu wacho waunoti unomufarira futi uchimukandira manudhi wayo. You see what I mean? Ndo zvakaita social media. Hakuna wako pasocial media, nhamo unoifesa uri wega. So ngatidzidzei izvozvo there is a huge link between kupenga nesocial media. Yes, don't comfort yourselves guys. Mental health is real. Iriko mental health, and there is a link, it's proven. Vana venyu regulatai nguva dzavanogara painternet. Vapei mutemo 3 hours is enough, 2 hours is enough. Right now boys dzangu sometimes vana zvangu until 3 a.m. chichingori pasocial media chitamba chamwari dzacho. It's not good. But any time anofanira kutamba bhora, between this time and this time anofanira kutamba bhora, between this time anofanira kuita homework. Tiri kukuvadza vana vedu, tiri kuzvikuvadza isusu, tiri kukuvadza future yavo nefuture yedu zvakare nekuda kwesocial media. This is real. Tikaona vamwe vari kupenga vari kudini pasocial media, yes tinogona kuvhara we are acting. Hakuna acting. This thing is real. Hakuna munhu ari kuti acting. No, you're not acting. They are not acting. Mental illness iriko and it's real. Vamwe vanhu vanouya pasocial media vanokuda kwedepression, vakarambwa vakatoregwa zvinhu zvese. Vamwe vacho vari kuda kuzodiwa, they want to feel liked. Vana venyu vagarai pasina vomuvabvunza, nai mwanangu, why do you do that Instagram? Unoitire Instagram? Vanokubudira pachena. Sometimes unoona someone that you see unoti mana nemanakiro akaita mukomana uyu and ane good life, agoita stress iyoyo nehandsome yanayo iyi, ende vakadzi vanomuda. Usingatozviti munhu iyeye ari handsome iyeye ari kutostruggle kuwana partner, ari kutostruggle kuwana partner munhu iyeye. Uchimuona ari so handsome akadero. Munhu iyeye uri kuona nezimota nechichichi ari kutostruggle kuve a better life, kuti ave happiness mumba make. Vanhu ivo vamunoona akabatana maoko pasocial media achiti be, this is my husband, 21st anniversary. Fake. Vanhu vazhinji vari kurarama nhema pasocial media. And chakaipira kurarama nhema chokuti kana wakurara unorara muchokwadi. So munhu anorarama nhema zviimpresa achiimpresa vanhu pano, but kana akunorara anorara muchokwadi. Bank account akakuradza 15 million, but kana akuno withdraw mari yake anoziya irimo real, mari yake inenge irimo. Yepasocial media ndeyekuradza vanhu. So mental health is real, and betseranai. But vanhu vazhinji vamunoona live. Yes, they are making money, but yes, it could be a sign of a time bomb. You are just one disaster from the biggest disaster. You are just one comment away from breakdown. Yes, they're just one click away from breakdown. Vese vanhu vamunoona muchitraiva vari pamasocial media, and then comes someone, munhu anoda kufumura umwe munhu kana husband yake, hauna kutenga zvokuti, hauna kutenga masofa, hauna kutenga chii. It doesn't make you feel better. If any, it will make you worse. Because akakutarisa said, ndiye munhu wairara naye uyu ane sofa rakadai zvishuwa vakomana. Ndikuona. Few days later, zviri kuuraya self-esteem yako futi. Self-esteem yako inourawa nekuti vanhu vakuziva kuti ndo chisofa chakanga wakatenga ichi. So social media guys, territory pa social media ma1.
let's look after each other. Let's just help each other, because for crying out loud, vanhu vari kurwara pasocial media, especially zvinhu zvakaita semadrugs, alcoholism. Izvozvozvo vanhu vari kunwa too much, vanhu vachitora madrugs too much, vamwe vachimwa Red Bull to stay awake, kuti vaite cop nevanhu vanovafolowa. Vanhu vanokufolowa vanorara, iwe uri busy kuita live, kuda kufolowa vari kuNew Zealand, vanokufolowa vari kuAmerica, unopedzisira waita 24 hours wakasvinura. Ngatipote tichishayikwa pasocial media. This is the advice andiri kupa guys. Ngatimboshayikwa just for a few hours, shayikwa pasocial media. Imboitai maholiday amunoenda kuno kusina magetsi, kuno kusina internet. Wombonzvengwawo nesocial media for a few days. It's very healthy. Imbojoga for an hour, wombosiyiwa kweroti vakomana social media. Unenge wakadai paFacebook, uyu Leon aenda live, waradzo, uyu aenda live, warati, uyu ari kurwana ningi uripo, uyu ari kurwana ningi uripo, uyu atuka ningi, mangwana makusenda udaenda kwawo kuti unoona kuti areply here, but yatova life iyoyo. By the end of the day, hauchakwanisi kuita zvimwe nefamily yako kana nevana vako. Vana chacho unopedzisira vachinyura, enda unobata mani iwe, uri kundinyangadza. No, haasi kukunyangadza. It's social media. Social media yakupinda zvaya zvokuti hauchakoshesi even upenyu hwevana vako, hauchakwanisi kuenda for a walk nevana, hauchakwanisi kana kuita anything. Ikoko kuva addicted kusocial media ndeimwe sign yemental illness, kuti ngwarira mental health yako. Thank you so much guys. Ndafanira kutaura nemwe nhasi, ndandambogarisa. Thank you, bye.